Sekuru inini ndakuteerera music inonakidza. Oh, wow. Saka chimhondiridzirawo ndimboteererawo. Kozva pasina chiri kurira nai muzukuru. Yakuda kuita, yakuda kuita. Unosangana nezvakawanda. Zvimwe zvacho zvinotomataiza ukachinzwa. This is a part of me that needs therapy. Vazhinji vedu tiri kutambura. Depression yakatisemura. This is a part of me that needs therapy. Usangotemba chemunin'ina. Kana zvaoma, kana iwe namukoma. You need counseling. Kune vazhinji vakamirira kuona uchidonha. Iwe weshanda to prove them wrong. Sekuru Jasi kwakanakira kwamakungotamba madhuducha. Ndichambo exercise nai mai solo. Saka kutoita system yeku exercise pano. Prove them wrong.